Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nashe, ndinoda kureururawo kuti nemurume wangu takamboedzawo kuita izvi zvekuromba mushure mekunge taona kuti upenyu hwacho hwatainge tava kurarama hwainge hwakatodhakwa, asi hazvina hazvo kuzobudirira. That is what hurts me the most, because takazotozviurayira mwana wedu nekuda kwekuti tainge tichifungidzira kuti tinokwanisa kuzopfuma tikazviudza kuti kunyangwe mwana wacho akafa tinokwanisa kuzongoita zvekare umwe, but status mukoma zviri kutoramba kuti tinge tichiita zvekare umwe mwana. Apa ainge ari iye wega watainge tiinaye. Nemurume wangu takasanganawo ikoko kuSouth Africa. Tasangana kuSouth Africa ndo patakabva tachizotanga kushanda, iye achishanda neniwo ndichishanda. Each and every month kamari kedu kataikwanisa kuisa paside, it was somewhere around 6 kana kuti 7,000 rands. Takaunganidza mari yedu kusvika yawanda, tikabva tachizodzoka kuZimbabwe. Takabva tatanga business. Hameno kuti pane weukama here akazotiroya kana kuti zvakafamba sei, but zvinhu zvakangodhakwa for no reason at all. Ndokubva tachizobirwa mari. Murume wangu ndiye akabirwa ka last money katainge tiinako, the last hope that we had. Ainge achida kuenda kuTanzania kunohodha. Vari munzira, bhazi ravo rikabva rachizohijackwa nematsotsi, vose vakabva vabirwa mari. Apa iye mari yainge ainayo, that was the last money that we had. So akabva achizodzoka asina kana chaainge ainacho. Adzoka kuZimbabwe tikabva tatanga kutambura. Takatambudzika apa mwana ainge ari mudiki. Tikabva tachizozviudza kuti taifanira kuti tinge tichizotanga kufamba tinyatsokunzwa kuti chii chainge chakonzeresa kuti zvinhu zvedu zvingodhakwa just like that. Apa tainge timbori vanhu vainge vakatomboitawo zvimari. Soon after that ndipo paakazondiudza kuti ainge aine munhu waainge ataura naye aikwanisa kutibatsira. Takazoendako kumusha kwavo sekuru vaya, ndikatoona kutoti painge pari pamba pen'anga. Zvino ndainge ndisina kuzvijairawo, ivo ndo vaingotaura nen'anga yaiya. Pakataurwa zvinhu zvakawanda, zvimwe zvandisina kunzwisisa, asi ndakachizonzi ndinge ndichibuda mudare. Ndabuda mudare akazosara aine mwana. Ndakangonzwa mwana achingochemawo kwenguva refu, then ndikabva ndachizodaidzwa zvekare mudare. Ndakati ndapindamo mudare ndakapiwa tsono iyo yandakanzi kwemazuva 3 kana tadzokera kumba ndaifanira kuti ndinge ndichizobaya mwana uyu makuseni oga oga. Ndomuka ndomubaya netsono zvokuti anonzwa kurwadziwa, tobva tachizotanga kuita mari. Asi murume wangu akanzi aifanira kuti ange achizongoramba achingotaura navo, uye zvekare vakanditi ndaifanira kuzoudzwa zvose zvimwe zvainge zvichazoitika. Ndikati it is fine. Takazodzoka kwatainge tichigara, ndokubva achizondiudza kuti tinge tichizoita mari zvainge zvichitoda kutoti mwana ange achizofa. Mukoma panguva yacho iyoyo nemaomero ainge akaita upenyu mumba, mainge musina kana chekubata. Kana iye mwana wacho tainge tava kutozvidemba kuti dai tisina kana kumbogara takamuita mwana, because aingofa nenzara, zvinhu zvakaoma. Ndo paakandiudza kuti mwana aizofa after 3 days, paya pandinenge ndichimubaya aizofa, uye zvekare tisati taenda naye kuchipatara kana kudaidza vamwe vanhu tichivaudza kuti mwana afa, taifanira kuti tinge tichizoenda naye musango. Kana taenda naye musango tonorarama musango muya takangorinda chitunha chake, then makuseni seni vanhu vasati vamuka tobva tachizobva kusango kuya. So ari masikati, murume wangu akatora ma2 in 1 nemazi jacket akabva azomaisa mune chimwe chibhegi. Akabuda kwava kuenda kunotsvaka panzvimbo pekuti taikwanisa kuzorarapo musango imomo. Akatsvaka nzvimbo pane chimwe chikomo. Wakazoti wava usiku, ndipo apo paakabva azoti handei ndichinotarisa mwana, ndakabva ndatoona kutoti mwana ainge afa. Ndakatora mwana ndikamubereka kumusana. Hakuna kana watakambosangana naye. Ndokubva tatanga kufamba tichienda kusango kuya.
tasvikako kusango ndo paakabva achizoti pachikomo apo ndo patikufanira kuti tinge tichizoenda kunorara ipapo, asi mwana takangomusiya nechepazasi isusu kwava kukwidzamo muchikomo. Ndikamuti ko mwana uyu akadyiwa nezvikara zvesango, akati hakuna zvinhu zvakadaro, panenge patori nezvinenge zvakamuchengetedza. Takarara usiku hwose. Then makuseni akazondimutsa, it was somewhere koma 4 I think so, because tainge tisina mawatch. Akanditi tava kufanira kuti tinge tichidzokera kumba. Takabva tatora mwana takadzokera naye. Mukoma kuita chando ainge akaita kufriza mwana uyu. Ini ndakatya kumubata, iye ndiye akamutora ndobva tachizodzokera naye kumba. Makuseni vanhu vakati vamuka ndopaakanditi chichema, ridza mhere. Ndobva ndachizotanga kuridza mhere. Vanhu vakauya vakati kochii. Ndikavaudza kuti mwana wangu ainge afa. Ndopavakazoti motodaidza mapurisa. Mapurisa akauya vakaita zvavakaita. Mutumbi wemwana kwava kutorwa. Isuwo nesu tikabva tatorwa. Tainge tiine mishonga yatainge takanzi tinge tichiisa mubhutsu. Takazosvika pakuviga mwana wedu mukoma, but tainge tava kungorota tichinhonga mari. Ndopa zvakangoperera. Mari yacho takangoinhongera kokuhope, but physically mari iyoyo hatina kana kumbogara takaiwana. Takadzokera kwavari sekuru vaivai vakabva vati pane pamakakanganisa. Ndakabvunza murume wangu kuti une dzimwe mhiko here dzawakanzi unofanira kuti unge uchitevedzera? Une zvimwe here zvatakanzi tinofanira kuti tinge tichizotevedzera? Iye akati kwete, pane zvose zvavakandiudza ndo zvatakaita. I don't even know why zvakaramba. Saka sekuru ava takavapa mari, but ivo vava kuramba kutidzosera mari. Vakati ndakatokubatsirai, mwana wenyu haana kufa here? Dai ndanga ndisina masimba mwana wenyu angadai asina kufa. So ndo status iripo paground mukomanashi. Hatitomborina kana chatiinacho apa. Mari takavapa sekuru ivavo, so handizivi kuti zvofambiswawo sei. Chinondirwadza ndechekuti mwana uyu dzimwe nguva ndinombomurota, but pandinomurota anenge ari mubhodhoro achirakidza kuti kunzvimbo kwaari ari kushungurudzwa, uye kuti ange achindiudza kuti aripi, because pandakamboudza murume wangu tikazofambawo ndainge ndakanzi kana ndikamurota munofanira kuti munge muchimubvunza kuti ko uripi. Ndikabva ndatopiwa umwe mushonga wandakapiwa wekuti ndinorara ndakautsamhira. Asi mukomanashi kunyangwe ndikataura naye mwana kuhope pose pandinomurota haakwanise kutaura neni nekuti akachekwa rurimi rwake. Zvaizvezvi hope dzandava kumurotera mwana wangu uyu anenge asina maziso, akatonongorwa maziso ake. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai mhuri yeZimbabwe tozvifambisawo sei ininiwo nemurume wangu? Inyaya yawo here yekuti kana ndikaenda kune vezinata nemurume wangu tinokwanisa kunobatsirwa here? Chandiri kungoda ndechekuti vange vachizobvisa mishonga yavo yavakaisa pandiri, because vane nyora dzavakanditemerera muzasi meguvhu dzekuti ndisazokwanisa kuzobatira pamuviri zvekare, nekuti ndo zvatainge takatenderana izvozvo. Asi tainge takatenderana kuti ndichazofa ndisina mwana asi tichiita mari, but zvinogobatsireiko kuti uri murombo, mwana wakauraya, then wobva wanzi hauchakwanise kuti unge uchizoita zvekare umwe mwana? Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sikudai so. Hanzi mukomanashi makadi zvenyu. Ndakaitawo a go back to sender. Ndakaitirawo vamwe sekuru vangu a go back to sender, but ndaisazviziva kuti ivo sekuru ndo vainge vachindiroya. But now I feel very guilty nekuda zvava kuitika kune vana vasekuru vose vari kurwara. Vana sekuru vose vari kurwara.
so nekuda kwe-go back to sender iyi saka handizivi kuti ndozvifambisawo sei. ndoudzawo veukama here kuti ndini ndakaitawo go back to sender. muprofita wacho haatombogare kure nepamba pandinogara uyo akandiitira go back to sender. saka iye akati usambofa wakadzora tsvimbo, nekuti kana ukanzwira varoyi ava tsitsi zvinokwanisa kuzodzoka kwauri. manje ndava kutya kuti kana amai vangu vakazopenga, because hama dzose dzaamai dzava kupenga. so ndakaita go back to sender ndiri kunoku kuSouth Africa. that same day rataiita go back to sender, ivo sekuru vakabva vachizorumwa nenyoka, vakarumwa neblack mamba vari kumusha uko, ende kunzvimbo kwavakavakira mukoma hakutomborina nyoka idzodzo dzakaita semablack mamba. I had been living kunoku kuDurban for the past 5 years. ndinoshandawo musaloon. life was never easy, but at least I was independent. asi chaingondirwadza ndechekuti kungorarama a single life, kungoshandisiwa nevarume. ndichingozvibvunza kuti saka chandakambotadzawo chimbori chii, and always being terrified by nightmares. and dzimwe nguva ndaiti kana ndakarara ndaiona umwe murume aiuya obva agarira pachipfuva changu, obva atanga kundirova ndiri kuhope. ndaiti kana ndikamuudza kuti handichakwanise kufema, murume wewe aitoseka achiti uri kuda kumbofemerei, chingofaka kana kuri kunzi hauchakwanise kufema. murume uyu chiso chake ndainge ndisingakwanisi kuchiona, ende ndaitova nedzimwe nguva dzekuti kana ndichangopinda murelationship neumwe munhu ndaibva ndatotanga kutovarota ivo sekuru vachiuya kwandiri, but vaiuya vachiita sekunge vari friendly, vachiti muzukuru wangu, ndafara chaizvo kuti wava nemunhu wauri kufambidzana naye, asi unofanira kuti unge uchingwarira, nekuti kune vamwe vanhu vasingatombodi chakanaka kubva kwauri. vanoda kuti unge uchizofa usina paunenge uchiti apa ndipo pangu pandakavakirawo musha wangu. vanoda kuti ungofa uchingonzi hauna chako. but after ndavarota, mumba maibva machizopinda zvekare imwe mhuka yandisingakwanisi kurondedzera. mhuka iyi yaiuya kwandiri yobva yatanga kundishungurudza apa ndichizama kutiza, iyo inenge ichimhanya fast, inini ndichimhanya neslow motion. ndo hope dzandaigara ndichingorota idzodzo at all the times. ndaingoti kana ndikarota hope idzodzo ndaitovaudzawo sekuru kuti ndo zviri kuitika kunoku, zvinhu zvakaoma. vobva vatondikurudzira kuti unofanira kuti unge uchinamata. so back home kumusha uko, ivo sekuru vangu vaiva munhu ainge aine mari, vaiita zvekurima fodya. saka kumaareas uko kwavainge vaine price ravo, ngomana asvika it did not even make sense. kana vamwe vanhu vaigara vachingotaura nezvayo nyaya yacho kuti murume uyu akaoma. vainge vaine prazi rainge rakakura, hameno kuti mahectares mangani. but what disturbed most of the people was that ivo sekuru vangu ava vaingova nevashandi vavo vaviri vekumalawi. apa vanhu vainge vatochembera zvavo vaivashandira. vanhu ivavo ndo vaiita production vari 2, and vasina kana munhu wavaizombohaya even matemporary workers. only 2 of those guys that were from Malawi that were really old. vashandi vacho ivavo vainge vachivashandira vainge vakamboshandira murungu wepo, then achizotorerwawo prazi riya. so mukomanashi most of the people vaigara vachingotaura kuti sekuru vako avakava pane nyaya chete. but sezvo vainge vari munhu ainge achinamata, no one would even believe kuti sekuru vangu vanganzi vakaromba. and I think kuti vaitova nemushonga wekuti vasipo maikwanisa kuvanyeya, vachingosvika chete mubva matotanga kutongopindwa nerimwe zifiye, and no one would even speak against him. kunyange vakaita zvavainge vachida kuita mumhuri, hakuna kana aimbotaura. so pane pamwe pandakamboenda ndikanogara kuprazi kwavo, ndakatombosangana nenyoka iyo yacho yandakazouraya murumu mangu. but kanyoka aka kainge kari kadiki diki kari keblack. ndikati nyoka iyi yandaona eblack mamba kai. ndikabva ndachizovaudza, vakati kunoku hakuna
mablack mamba kunoko hakuwanikwi mablack mamba. So ndazova kuno kuSouth Africa I started suffering. Ndaisatozviziva kutoti ndainge nditori sacrifice yavo ndikangopinda mumarelationship obva atodhakwa. Dzimwe nguva ndodanana nemurume wekuti ndinoronga naye, murume iyeye obva achizotorora umwe mukadzi zvobva zvazotovharana. Saka ndakabva ndachizotongonzwawo kuti muarea medu mainge muine vamwe madzibaba avo vainge vava kugaramo vachangobva kuZimbabwe. Ndakaendawo kwavari but ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti zvichaita, because vamwewo vaitoenda kwavari vachitoti ndimadzibaba vefake. Ndasvika paipai vakabva vazondibhadharisa mari, ndikati kana ukangoona munhu anokubhadharisa mari it means kuti anenge ari munhu wefake. But ndakangoti zvinondoita sei? Apa ivo vakazondibhadharisa mari mushure mekunge vandibatsira. Vakabva vachizondipa mvura yekugungwa, vakabva vazondipa neminamato, uye zvekare vakanditi ndike ndichitenga macandles. Vakanditi each and every day unobatidza candle then wobva wachizongoridzima. Kana wava kuda kunobatwa nehope paya ndo paunobva wazoridzima. Ndaiti kana ndabva kubasa ndobva ndabatidza candle, kana ndava kuda kunobatwa nehope ndobva ndaridzima. Vakazondifonera nerimwe zuva vakabva vati minamato yako yaita, uya tinge tichita a go back to sender. Ndainge ndisitomborina kana tarisiro, because pandakaenda kwavari ndainge ndichida munamato wekuti nemurume wandainge ndichidanana naye tisazorambana, but akazotondifuratira murume wacho iyeye. That was when pavakanditi vainge vachida kuti tinge tichizoita a go back to sender. Takaita go back to sender yaiya, vakanditi ndige ndichizonamata usiku hwacho ihwohwo. As I was praying that night, something strange happened. Ndakabva ndachizoona kanyoka kainge kari kadiki diki kari kegrey. Ndikati iblack mamba kaiyo, plus kunoku nyoka idzodzo ndo dzakawanda kuKZN mablack mamba. Ndikati kanyoka aka ndikakasiya kakangotsvaka pekuhwanda akachatombowanikwi because kainge kari kadiki. Ndakasimuka, nyoka iyoyo yaingosimudza musoro chete. Ndikatora broom ndokubva ndakarova. Haina kana kumbotiza zvinonzi black mamba iri very fast. Kakangoramba kari mukona kachirakidza kuti kainge kasina simba. Apa kachingosimudza musoro chete. Nyoka yaiya ndakairova ndokubva yachizofa. That very same moment foni yangu yakabva yatanga kurira. Vainge vari amai vangu. Ndikati kochi? Vakabva vanditi hanzi sekuru vako varumwa nenyoka vari kuPrazi. Izvi pazvakaitika it was somewhere kumapast 9 mangwana acho makuseni. Ndokubva ndatexterwa message nevamwe sekuru zvekare, hanzvadzi yamama, vakabva vanditi muzukuru, sekuru vako kuno hakuchina. I asked, ndikati what happened just like that? Vakabva vanditi hongu vakazoendeswa kuchipatara asi vakashayirwa mushonga because vakarumwa neblack mamba. Mukoma ndakatoona kutoti it was not a coincidence. Ndakazoenda hangu kumusha ndokubva tachizovaradzika sekuru, but I was just feeling not so okay. Ndadzoka kunoku amai vangu ndopa vakazondiudza kuti mwana wasekuru ainge achirwara achitemwa nemusoro. Hapana kana kumbotora nguva ndokubva atotanga kutopenga. So ndo zvakaitikawo izvi mukoma Nash. Kana mukaposta nyaya yangu ndisevesaiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nhai ndinganzi ndakakanganisawo here nekuda kwego back to sender iyo yandakaita, because I really do not feel okay nezvose izvozvo zvakaitika. Kana mukaposta ndisevesaiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma ndinoda kureurura kuti ndine chipfeko chemurume wangu chemukati chandakaenda ndikanopa vamwe madzibaba, munhu wekutoziva, but vava kuramba nacho. Nhai ndoita sei? Ndanga ndambofunga kuenda kumapurisa. Handisivi kuti ndinokwanisa kubetserwa here kana kuri kunzi ndikaenda kumapurisa. Ndiri mudzimai, ndine makore 37 years ekuberekwa. Murume wangu dambudziko ranga riri paari nderekuti
kana akangodhakwa chete anenge ava kutoita zvemahure. Ndanga ndanzwa nekuzvirapisa siki dzisingaperi, ndikabva ndachizoendawo kwavari madzibaba vaya vakati vanokwanisa kundibatsira. Vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndige nechizoya nechipfeko chake chinenge chakasviba chemukati, ndokubva ndachizoenda kuya. Saka kana ndikaenda kwavari ndichivaudza kuti ndava kuchida, sezvo vakati vainge vachazongogara nacho for only 1 week, then vobva vachizondipa munamato wacho unenge waita murume wangu, ndinenge ndatomupfuhwira nemunamato, but vari kuramba nacho. Please help me, ndoizvifambisawo sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we yo pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.